Nasi tamuka timusha wechinhoi uko kwataienda kunoona hama nevadikani vedu vari kurarama vari mukati meusungwa pamusha wechinhoi Remand Prison. Zuva ranhasi tatirega timboshanyirawo vanasisi vedu vari mukati meusungwa nekuti vazhinji vanenge vangori varume vanenge vachitaura kuti inini ndakazoita zvakati saka maona nhasi uri mukati meusungwa. Asi zuva ranhasi ndakagara nehanzvadzi yangu inonzi Nomalanga Hlangabeza kuti atitsanangurire kuti zvakambofamba sei kunge achizopinda mukati meusungwa. Vanzvadzi vanasinga aiwa kurise kuchinoi chinoi torarama. Ndakazondokutaura zita rurimi rwangu rutaura richachikoka. Munobva kupi? Kuma Bulawayo eKezi kumapisa. Alright. Yeah. Alright. Kurise kumapisa. Ai mapisa akurai. Right. Kunorimwa chiko. Imbila amazambani zonke izinto ziya ndakapedzisira kubva ko ndakaona kunge kune kuendera ndaita kunge ndoenda kubhenga rinonyatsobatana so siyafaka imanyuwa sibe nekudla ku-right. Alright. Saka nokatoshaya manyuwa hapana zvinotobura akukho lutho. Vanzvadzi kuda kunzwisisa kuti hanzvadzi yangu Nomalanga kuti azopinda mukati meusungwa zvakafamba sei. Ndinoita zvemadrugs nditengesa mbanje so ndetoputawo ndibva ndasungwa neApril musi wa3 April ndobva ndauya kunoku musi wa5 April. Zvakandiremera kugara kwandakaita 2-3 days asi takazosangana nanasekuru veri apo. Tisati tasangana nanasekuru unoti tidzokere tichitori bati zvakatanga sei zvemadrugs. Shamwari dzangu dzotengesa madrugs otengesa mbanje so vakati kuti tirarame hatitengese mbanje dziri fasi kuti uwane mari. Saka ndipo ndakajoinawo shamwari dzangu ndikatombochovhawo na 3 months tichitengesa but ndakazosunda. Imini iko zvino makore mangana 25 years. 25. Saka makanga matotanga after 3 months idzodzo. Pa 3 months idzodzo ndakatosungwa mwezi wechipiri ndakatosungwa. Tisati tapinda mubusiness kuti nda kutengesa mbanje ndakuza kuti timu munopota kuti wewe muzoti right asi akanokutawo chi stress iri chi zvakafamba sei baba kuti muzonga makuti ndasi chimwari mbonimonero odanda. Stress ndinoona nestress iyo kanza kuti upedze stress unotombobhemawo ndikatobhema eipire stress yasikaperi hapana chaimbochinja hapana chaichinja. Saka nii makazoramba makobhema kunyengerwa neshamwari kufurirana mutandara kuti tichiita ukuda kufurirwa neshamwari yavo taticheso totevedzerawo but uzoona kuti end of the time tonati aiwa zvirozvo izvo vatoita sezvitawa mujerezo ndakatodzidzisa zvakawanda kuti mbanje kakadhakwa nemadrugs unofanirwa kunoita zvakashata. Saka pazuva maibhema katu makuseni nemanheru kana kuti tanga kuti makuseni katapedza basa totoenda kushamwari tonobhema bhozi kumba hakubvumizi tombonobhemawo todzoka kumba. Saka kumba vaisazvionera kuti musikana anenge akurohwa nezviro vaisuspect ndairamba ini kuti aiwa handibhemi asi vaitoona kuti aiwa pana nemachanges. Mamwe machanges aioneka angari okupindurana nawo topindurana nawo vakanditi izvo hazvitenderi kuti aiwa ndiye ndakadaro kuti hazvitenderi
but ndisati ndabhema madrugs ndaisapindura vabereki asi ndakubhema ndazvava dangerous kopa sadza because ndonzwa kuti vanhu vanovamba ngekurwa sadza zvinhu zvekuti hei ndopangu pavadoona kuti sikana kupedza problem sinking in haiwa zvinhu zvinoitika ndonzwisa kuti ko mubhizinesi rezvotanga kutengesa madrugs kuti muzotanga kuti nini ndakutori hodha wechitengesa ipapo zvakafamba sei makarekrutwa sei kuti shamwari anoda kutorarama kutitengesa manje ndakatonzi neshamwari yangu ine mari ndikati ndokumbira mari namama dzikumbira $30 akatokumbira $30 akatonondiratidza pane madrugs akati odha madrugs ako ubva waviga tutaenda tototengesa sando zvatanga kutanga lichiita samaitengesa madrugs seibanje chete kana kuti necrash yomedi atengesa saka munambomvera matraya dombo imimi semunhu anga akutengesa unotengesa ichoziva andambotraya koza umutengesere mafuta ekutsvuka kai usina kutsvuka aiwa ndambotraya ndakutraya mbanje sani zvipi zvinhu zvinoti inini ndakanga ndakukanganisika nenyaya yembanje kutopindura vabereki kupinda mumba netime isiriyo sometimes ndatopinda ndisingatyi kuti ndichabvunzwa ndakutonoka notidivhurerei vakati kwaye uchiuya kana na 10 hamba ndotopopota ndisangotopopota sa zvakandichinjisa toti behavior ndakachinja behavior through my drugs saka shamwari idzi dzimuchisungwa pane akamboteerera kuti ari katimurira nomalamba hapana shamwari akamboteera ndamboteera neshamwari ndopandingo zvakatondichinjisa kuti songati zvandaita zvazvakashata ndira kuenda pazuva ramakazobatwa nemapurisa muchisungwa asisino malamba zvakafamba sei vakasvika sei ndandiri pamba pemafriends takatomirira kuti timbobhema banje so ini kufunga kwangu ndakangofunga kuti mama wangu maybe wakatotoona kuti aiwa kuti ndite zviri right ndimbogara mujeri nokuti vakatouya vakanditi handi mbogara mujeri kana 6 months ndizvokavara mukutaura kuti mama ndovakauya nemapurisa vakati ndiye uyu batai vakati mbomusungai madrugs awandisa mumuviri vakatoenda neni saka imimi muchiona mama ndovauya nemapurisa vari kuti mwanangu sungwa iyoyo makazvitambira sei ndakavashora end of the time ndava muno mujeri ndakati vari right nokuti ndakatodzidza zvakawanda zvisingabvumidzwi ende ndadzidza zvakawandisa zvokuti now aiwa ndogona kuvatenda kana ndabuda kuti vatondiseva vatondiseva pakawanda saka vakazoteerere mujeri kuzoti mwanangu zviri kufamba vakateera pakawanda vakati urisei ngati jeri rakatondidzidzisa zvakawanda nokuti vana sekuru nanambuya vedzidzisa kuti ane malanga anoona kuti vava muno musadzoka futi ndikabva ndatoona kuti zveshuwa ndandiri panhu pakashata ndichibona kuti ndoita zvakanaka zvakashata ndazva ndichiti mama pavakaenda nemapurisa makatombogumbuka saka muchitanga kusangana ndaakumashuka makapindirana namama ndakangotovatarisa vakatotaridza kuti pane zvawasiya kumba ine ngati handina chandasiya vaibvunza mamwe madrugs here kana kuti vatovhunza kuti utoenda kutosungu utoenda kucentral so hauna chimwe chawasiya kumba here ngati aiwa handina so handambowashora nechemumwoyo mangu ndakangozvidza kuti aiwa ndaivaresvera ndofanwa kuasepta kuti I'm wrong saka pa$30 apa kuwota mune muchiwota akawanda sei $30 anenge akawanda kuti sacherere ndo tichiwota saka imimi munozopakeja futi tiwana kada $60 $30 kuti afafa saraitofaya kabusiness because mani makarwa ichi 3 months 3 months atoita saka manga makuita stopei mani tuti $100 saka mama wane almost $300 taizoshare because vakandipa mari ndi mama
so ndekuapa nditi uchinotengesa ndotosangisa mafuta ndichibuya nemafuta acho saka vana uzombobvira vaziva kuti ndivo vakatotangisa business vakapa capital ndakazobva ndavamunomu vazondishanyira kati aiwa imi ndima katondipa mari asi ndayarakudza kuti ndinoita madrugs nhasi unoyi takagara kweso kune vamwe maybe nekuda kweshamwari vamwewo vanobva nemasituations avarosangana nawo mukati meupenyu vaakufunda kutanga zvemadrugs mashoko anoda kuvaudza ndekuti vakasiya ndivose kuti vakasiya madrugs ka pfungwa dzavo ndobva dzava pamwe chete and then wobva vanotoona machanges utoona way forward utanga kuiona after uri normal wezi unenge wava abnormal pakufunga kwako unenge ufunga katu nokusachatye vavewo nerespect necommunication nevabereki ndanzwa muchitaura kuti makauya muno muApril makatongerwa nguva yakareba sei ndandapa 20 months panapa ndikabvisirwa 4 months kotekabviswa hauna ndibvisiwa saka tongoti makasara ne16 months so far maseva 3 months ndoda kuuya musi wamatongo kuti uzowanzika malanga takubata nemhosva waundonogara mukati meusungwa 20 months machitaurasa ndakachema apa kuchema kwandaita ndaichemera kuti ndini ndakaresva life yangu so that ndaikuchema kuti hei ndini ndakazviresvera life yangu saka hapana zvokuzviita ndakatozvigamuchira but 50% ndichibva kukoti ndakazodogamuchira 100% ava munomo kuti ndo zvavapo and then ndotodzidzawo zvakawanda mulife ko muchisvika pamusha wechirwoi prison ndo pamakapindirira kuti pamakatambira ndo pandakapindira panapa makatambirwa sei makanditambira zvakanaka vakandotiti nomalanga jere rinopera ukangodzidzawo kurespektana nanasekuru nanagogo neva-inmates ako jere rinokuita zvakanaka and then rinopera wozototi munotsawo mangwana wozotitendawo mangwana musi kutaura nenyaya yekuti anasekuru akakutarisa here makuti ndakatambirwa zvakanaka aiyo pamwe vane vavakupa iziso rekuti shamwari vanoenda aiwa vanomboda aiwa kana makatambirwa zvakanaka tinotenda saka ndoda kunzwisisa iko zvinhu izvi muri munhu akanga akurarama sekutsamira vanoita kuti mama akuda kutobhema kana 2 iwo zvino muri ubhema kana hatitombonika ubhema saka mukurarama sei totorarama zviri raiti nomawo noti ndaidokanganisa pandaibhema but kunzoko manga muchiri kugona kurarama musiri kubhema vanasakukwanisa rusi ruri kubvunza saka iwe ndomaurarama sei zvakanakisa zvodoti ndotozvishuva ndaikwanisa kudzokera bheki ndaitotora time yese ndakatambisa yese deriyo yanditodinayo manje ko kune vamwe vabereki izvezvi vane vana vari kunetsa nenyaya dzemadrugs kurudziro yeyu kuvabereka vamuda kuti chii vaudze vana kudoko here kana kuti ayo vana ngambosungwa kupinda mujeri and then vachibuda vanobuda vava right because kunzoko kune pfungwa inotenderera muvana yekuti ukaona munhu atanga madrugs even if mukatora munhu yamukamuendesa kumari yavo it's only a matter of time anoita sei anodzokera vamwe pfungwa dzavanobva vataura vanobva vati aiwa inyaya yekuti kumarehab kuyakuya sekutsanangura kwamaita vana kuti ndanda kubhema ka2 pamwe mumbotanga kuti chibhema ka1 vopedzera vakudzisa masigareti vopedzera vakuti aiwa tiita sei tisiyana nazvo asi ndofunga ndomusiyano uripo nejeri kuti jeri rinongoti jere riri right pakuti harimbokupi mukana kuti anzi imbodzidza ichi chakaipa aiwa vanongoti kuti hazvibvumidzi hazvibvumidzi asi abvumidzi kupinda hazvibvumidzi kupinda so havana nguva iyoyo saka munaumboita here zvandonzo zvinonzi zvinoita vamwe kuti vakashaya mbanje kana kuti vakashaya dombo vanotombovhunda kana kuti vanomboka vachishivha aiwa ndamboita izvozvo handina ndikuti 100% normal saka izvezvipo 100% zoti ndikatoda kusienda kutengera musikuru handisitomboda ndototi aiwa ndotokushorai aiwa ndiri kuitira kuti vamwe vaone kuti aiwa upenyu unogona kutorarama usina chi madrugs unotorarama upenyu hwako uri normal
saka iko zvinezvi mukati musungwa ndadzoti nemabasa amakuita munoita mabasa kuruka musoro ndokublowana nokusana marollers but problem kushayiwa marollers acho mablower everything zvinoipa kuti tisambe tichiendera mberi nezvemusoro hatina asi zvatina tokufanira kuti tiruka nawo nemabraids kufanira sisawo takatowaruka musoro toruka namusoro asi zvokurukisa zvacho hazvizhinji hatina sazvikuruka musoro izvi makazvitangira kunze kana maazitanga matokati kunze but ndasina kuti ndichi ndofarira kudoruka musoro ndosoro yose yezulu mamsina chido ndasina chido chacho ndandisina so ndati kunoku tiri nechido chokuti tirudzira zvakawanda kudoruka musoro kwatoita kuti chido chaapo ndinowakadzi ndinomuziva zvamunoruka chii nomachimastyle mabraids mabanana ini carrot mawivi nekusona mawigi tikatenga mawivi tomasotoita mawigi maspray ndiri kuona kuti muno muchinhoi mutaundi vanhu vazhinji vanoda kuruka musoro handizive maybe vamwe vanasekuru vachazotudza kuti vekunze vakasununguka here kuuya mukati machizoruka musoro vakasununguka kuzoruka titowanewo apo napo kuti tigozowana kuti titengewo zvimwe through vanhu vachiruka musoro vobhadharawo and then mari iyoyo totengawo mablower zvokuiti marollers saka munganzwisise here kuti vanozvifambisa sei toti ndingasiseliza vanenge vada kuruka musoro kuti vabvumidzwa vauye varuke vanozvifambisa sei ezilongora vane ID yavo vanouyawo pinda pagedi neID yavo tsvaga sisinomalanga kuruka musoro wotorukawo musoro and then wotobhadharawo totowanawo kutangira kuti like izvo zvatisinawo tototengawo ndanzwa muchiti nechi marollers nechi marollers mablower maeasywaves mushonga mabraids mawivi chandiri kubvunza ndinoda kuti tione zvasara zvisipo nekuda kwekuti kune vamwewo vanouya vachiruka vanogona kuzouyawo neimwe mishonga kana nezvimwe zvekushandisa seitsanamaita kuti tine zvimwe zvatiri kushanda kune vamwe vanenge vaita zvekudziwa zvavasingatoshandisi asi munomushira kuita sei kushandisa saka ndizvive zvamunonyanyoti izvi dai zviripo basa redu raenda mablower marollers aina vhudzi kuti rite straight mawivi kuti tiruke mawigi nemabraids kuti tikagara kuti tirukawo nemawigi tomatengesa akadaro inatibetsera kweisusa mugere hatasati vakugera kuti tozotanga ivavo togerawo katika tengiwa zvigero saka chamucheketobvunzwa free zvakanyanyisa aiwa kufara aiwa ndinoda kutenda sisinomalanga ndisingazive kuti kuvabereki vanova vakazototi kuzopinda mukati musungu mune mashoko eramuda vabereki vakapa ndive musunga nditovatenda otherwise vakaseva life yavo ndikuvatenda ndichivapa zvesora kuti ndinokumbira vandiregerera ndaya ndakarasika asi iko zvino ndaenda reform saka muchanovabatira ndizovatengela something sizosevenza vangupume pano ndofunga mama vari kuzvidzwa kuti hanzi pandiri kuuya ndikutenga something chiripo aiwa ndinotenda sisi nomalanga ndeapi mashoko ekudzidzisa zvikuru sei tisu pamahwani nyadzematsvadzi unoda kuti chii tisati dai zvaigona tangoregerawo kufanana nekubhema naKristu Mary panje is better fodya hayo kana vanhu vakundikana nokuti yatidzosera kumashure mukurarama vamwe vari kuurayana through
munhu anenge akadhakwa, vari kurepana through munhu anenge akadhakwa. Vakatota vana vasingazoti baba vacho kudhakwa. So that ndinokuti please atirege madrugs. Trigger madrugs and then life yedu inobva yaita zviri right. Nokuti 100% tatorasika muna izvi. Ndinonzwa chinji ndimai vane shamwari dzaiva mazviri dombo hanzi aurari. Avatorari ndosaka ndichofunga kuba mausiku ndinofamba masikati unofamba. So that ndo rakanyatsoshanda. Ndonzwa rimwe language futi rinoshandiswa kunzi kutsonga kuita sechichine chakuitika. Unenge wauta sekudoto wakupenga. Unochiona zvinhu zvako. Unochiona zvinhu zvako wega, ndizvo zviri right. Vanokuchiudza naye vanhu vanenge vari sober, unochiti hazviri wrong. Saka zvinozopera sei? Zvotopera kana like pakatombosungwa, pakapinda somusungwa so. Vagara 2 months, ichi 3 vabva vata sober. And then utoona kuti life ipinda ndakarasika. Which means kuti kana uchirwa dombo unenge wakatarwa nezvimwedzi kana 3-4 months. Atoperi madrugs body Utotita kuti denda mawana madrugs utotogwa zvitikuudza kuti ndirakuba hembe dzatipawa utoba hembe utotengesa rimwe mhosva kuti uchizvipaza vanozvosho kuita madrugs. Ingano watengesa kuti madrugs. Yopera kuti uda kubala ndodzokere kupi utanodhura it's $5 madrugs apa uyo uchida kuti upute kana $15 apa usoenda kubasa. 20 months dzinopera mamandi isisi nomalanga. Asi chandoda kunzwisisa ndechekuti handizosangane nemi futi kuno. Ayayi ungasangane neni kuchechi. Kuchechi. Vamwewo vanotsanangura vanombodzoka vamubvunza kuti indawa wakadzoka anotsanangura kuti pandakabuda kunze hama kana kuti neshamwari dzangu vanga vasinganditambiri vanga vakungoona kunge ndiri munhu akaita akashata still. Asi shamwari dzangu dzedze dzandakapara nadzo mhosva dzedze dzanga dzakatondimirira pandakadzoka ndo vanhu vakasvikonditambira. Kune nhasi hama dziri kunzoko dzinoona kuti nomalanga zvakatonaka kuti akaenda kuchii vamwe havachatomboutsvagai kana kudii. Mashoko amunoda kupa kuhama kana munhu apinda mukati mesungo ndekuti chii? Hama vatokumbira kuti vangotiregererawo. Shamwari dzandaita nazvo zvakashata angadzondikangana. Nokuti ndogona kudzoka mujere futi through ivo. Saka ndotombochinja kana pokugara. Andagara kuChinhoyi ndombochinja ndogara Bulawayo. Ndodzidza new life. From there life yotofana. Saka hamuna kutoona independence color. Aiyo hamuna mama tomukati. So ndovimba manzwa asisi nomalanga vachitsanangura mapindiro avakaita mukati meusungwa. Vatsanangura vakati inini ndiri mumwe wakasangana neshamwari tikapinda mune zvemadrugs ndikapedzisirawo neni ndakutengesa madrugs. Asi vanoti kuna mama ndinokutendai zvikuru nekuti ndimi makaita kuti nhasi ndinge ndakagara mukati meusungwa. Vasiri kutenda kuti vabereki vakavakanganisira kupinda mukati meusungwa, asi vachitenda kuti upenyu hwangu hwadzokedzana ndava munhu agona kutorarama ndisina madrugs. Uyezve vapa kuridziro kune vechidiki kuti ngatisiyane nemadrugs. Madrugs anoparadza upenyu hwedu. Tiri kuno kuChinhoyi seZim News TV. Zita rangu ndinoitwa Fendesere ndichiti chisarai.
Komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.